Makadi salibonani kunjani dumelang tiri kumhoresai nhasi tiri kwaPamunamba Business Center kwaMurewa muvillage ronzi rekwaChikwerekwere. Ndiri kutaurawo naSabhuku Chikwerekwere. Pane nyaya yatanzwa yatenderera yatekeshera nenyika hanzi zvoni mudunhu iri nemune mamwe madunhu akatenderedza village rinori muri kubatwa vanhu vari kuwanikwa vane ushereketwa. Saka tisati taura nevazhinji vanogara muno mumaChikwerekwere, rega titaure naSamusha vatisananguriro zvakaomarara zviri kushamisa zviri kuitika mudunhu ravo. Samusha, makadi zvenyu ndinokuchingamidzai pano paSly Media. Ndinokumbira munyatso nditsananguriro Sabhuku zviri kunzi zviri kuitika mumusha muno manzi pana chiremba wezvechivanhu n'anga yakapinda iri kubata zvaishandiswa nevanhu watingati urombwa. Hongwe icho chokwadi. Ndakamira panapa ndiri kutaura saSabhuku weVillage. Ndiri Sabhuku weVillage ndinenge ndifanira kuti ndibate chokwadi muvanhu vangu vandigere navo. Tine munhu ari kubvisa zvaari kubvisa zvakafanana nezvirombwa zvemusikana wataona vanoti ana tsitsi vanenge vakaberekwa kumusana, vari kubviswa. Vamwe vachibviswa zvavanoshereketa nazvo mumadzimai evamwe. Izvo tiri kuzviona, asi ipapa inini ndiri kugutsikana nazvo nekuti zviri kuitika ndichiona. Hapana chimwe chinhu chandingataure kuti ndingapomere kuti hakusi kungave kunyepa kana chii. Zviri kuitika mumaziso mangu ndakatarisa. Alright. Ndoda kuti mundipo zvisere kuti zvimwe zvezvinhu zvamaiona imimi nokuti paiitwa mashura esai ndodaira kuti manga muripo paibatwa zvinhu. Zvimwe zvezvinhu zvamaiona zvaibatwa zvaibviswa ndezvipi? Chandakanyatsoona chakabviswa ndechekuti kumwe kwese kwandamboenda zvatangira mubhuku mangu muno munhasi. Zvazvatangira mubhuku mangu muno munhasi pane zvandaona ndo zvandiri kutaura ndakanangana nazvo. Zvandisina kuona handigone kutaura, asi ndiri kutozvionerawo pamavidheos mumaWhatsApp mazvakaiswa. Ndomba ndiri kutozvionerawo kuti kwakati kwakabatwa zvakati, kwakati kwakabatwa zvakati. Saka muno maChikwerekwere tina baba vamwe vatakanurwa zvavatakanurwa pamiri pavo zvavanga vachishandisa mumadzimai evamwe. One izvozvo tigouyazve pane zvimwe zvekuti pana amai vanga vachirara vachichema usiku. Murume wavo akapatika kuti avabvunze, akavabvunza kuti ko muri kuchemei? Vanotaura kuti hapana, handisi kuchema. Murume mukati hamusi kuchema, ko manga muchichema? Vanzwa iyeni handiri kunyepa, handisi kuchema. Saka vane zvataona zvabviswa, vabviswa kashamwari kavo katula kumusana. Tobva tabva ipapo tine mumwe zvekare, uyo munin'ina wangu anga ari kupolisi kuMorris Depot. Saka ane zvaatakanurwa zvoushereketwa hwake. Izvo ndatonyatsozvionawo futi zvichibviswa. Saka abvisa mombe. Asi ushereketwa uyu naiSamusha, pane mamwe mashura here amaimboona muno mumusha zvimwe zvaiitikawo makuna zvekuti tinotenda zveshuwa kuti musha umu mune vanhu vanga vakaromba? Izvo zvese munhu ndisinganyatsoongorora zvangu kuona kuti ugari hwemunhu hwakaita sei, nekuti munhu ukamutaura wakanangana naye anotaura kuti wandinanga uroi. Zvino izvo totya kuzvitaura. Alright. Ndinotenda. Zvimwe zvandingade kunzwa kwamuri ndezvekuti munhu uyu kana kuti n'anga iyi kuti izotanga kufamba ichitenderera yakanyatsosvika mumusha muno musei? Chiremba ndofunga kutanga kuuya kwavo muno vakatangira kumapurazi. Papurazi apa ndodaira kuti
madzimai epo panga pachingoti mudzimai wese akazvitakura akaita sei pakunobatsirwa abate mwana mumaoko. Mudzimai wese akazvitakura pakunobatsirwa abate mwana mumaoko. Sikira vepapurazi apa vakasvitsa shoko kumurungu. Murungu akava zvakamurwadza nechaakaonawo futi chakaitika paari. Kunonzi kwakauya chiawelo chakauya chichifamba netsoka akagara pamba pake chikaswesa matosi pameso pake. Akati Murungu akataura akati mishonga yese iyoyo kuti ndivade. Murungu akanotsvaga chi? Akanotsvaga munhu akauya kuzobatsira papurazi rake. Saka kubva papurazi ipapo ndo zvakazosaka kuti azopinda mumareserve nekuti pane zvakaitika. Isi takangonzwa chimodzi wakaenda kwachief, wakaenda kwamuchinda. Tikafunga kuti isisu vane vakabvumirwa kuti vaite izvozvo. Asi hatisati taona umbowo hwekuti tine mapepers atati taona kuti vakaipiwa authority iyoyo kubva kunani? Kubva kumadzishe nemachinda. Saka iko zvino tinavo kushanda kwake anoshanda kubva kuma7 kusvika kuma9 o'clock kana kuti 9:30 anotenga atopedza. Alright, Sabhuku tinokutendai maita basa nenguva yenyu. Right, izvezvi ndagara namama Maidina mugaro wemuno machikwerekwere. Vada kutitsananguriro zvavakaona zvavari kunzwa zviri pamwoyo pavo, vane kugunun'una kwakanyanya. Mama, ndinokuchingamidzai nyatsotitsananguriraiwo maitikiro amuri kuona zvakaita zvinhu izvi kana zviri kukuafektai zvakakuafektai nenzira ipi imi? Ini nangu kuya kwakaita sekuro hakuna kundiafekta, ndakatosfarira sokuti mudzinza mandakaberekwa mune zvirimo, kwandakaroorwawo kune zviriko. Asi pesa pa vana vaingoendawo ndisingaendi. Nhasi pazvazonzi village yedu tiri kuenda ndaendawo ndichinoda kuti tinopindawo tionewo kuchenawo kwatakaita. Baba vangu vasvika vakasvikopindawo, vapinda muya vaudzwa zvavaudzwa, vakabuda muya vachibva vatorwa gondwa wanga vainaye. Chanyanya kundibata ndechekuti kugara kwese kwatatiri kuita uku taifamba sezvinhu zvaitinetsawo mudzimba dzedu. Vana sisi vese havana varume, vaneng'ina vese vakarambwa, vana vahanzvadzi vose vanodzoswa variko kumba. Hakuna inini yangu imba chaiyo, imba yezita, nenyaya yekuti ndiri munhu anotomirawo nemapostori. But murume wangu chaiyo madhiresi abviri, ende pese pandofamba zvinonzi vanomisirwa mukadzi mberi kwavo. Saka tichizofamba tamunzwa kuti ndezvekumba kwenyu, ndezvekwababa venyu. Saka nhasi tazosvika pakunyatsoziva chokwadi, ende chazonyanyondibatisa zvakanyanyisa ndechekuti muvaroora vanopinda, munanambuya vanamai vangu inini vanopinda, hapana pavasingapindi. Enge vakakonzeresa accident yanzvadzi yangu akatobuda muchipatara nesoro. Mushure mangu ati manyanya kufamba muchindibata. Saka ini nangu ndakabatikana. Kana muchiti muvaroora nana mukurungai vanopinda, vanenge vachipinda vachiita se ndazwa mataura nyaya yegondwa kana kuti mubobobo, ndowe wekuti vanenge vachirara nevakadzi? Vanorara nevakadzi, vakadzi vacho vasingazvizive. Ndinosimbonzwa indogara panapa, ndine shop panapa yandotovaka. Ndinosimbonzwa vasikana vavanetana vanasekedzanawo. Iva vamwe doro, vanovatengera doro zvokuti, but vavatengera doro kudaro unonzwa vasikana vachiti kumwe hedu doro raamwari. Asi at the end of the day unotori kana watota bhurugwa ndechezoti language yaveri kuti chii. Saka nekuzogara manje pakazombeto mwanenga atinoti anopenga panapa vangoti amwari vane gondwa, amwari vane gondwa, tichingotokuti but isusu deep down mufamily medu tinenge tichizviziva bosi tinofamba tichizvibata. Saka nana mukurungai vairara nawo futi? Kwese kwatinofamba takaunzwa kuti dzinza rese hapana wavakasiya, kubva kunana ambuya vavo kusvika kuvaroora vana vakadzi vevana vavo. Zviroti nevana vasikana futi? Tese hatinacho, tese vakasvika pakutotuka muroora chaiyo vachitaura kuti iwewe uri kufunga kuti uri muroora panapa here, iwe vachitaura zita remwana, iwe tau uyu ndo unoti mukadzi here, mukadzi here, hasi mukadzi boy, vachimutera mumashure kako vachitonga vakarara nezvazvo mukadzi muroora achifamba apa ivo vari mumashure memuroora vachiteera muroora mumashure. Saka ivo vati chii manje pavabatirwa gondwa here, vabvuma here? Ivo pana mberi pasekuru vabvuma, asi takuzochikurukurawo nyaya takungoizivawo sezvinhu zvaitikawo
vatanga kuti inini nyaya iyi handiswizi handimanzwa pepe ng'anga yenyu yabva yati madzimai tidhuku tichenda ndo akanditira ndamai vako ndo vakanonditsvagira mushonga nenyaya yekuti vakanditi ndanyanya kunyenga-nyenga. Tine vana vanga vachifamba vachimhanya kuenda kumaprofiti vachivasangana nenjodzi mukuenda kwavo kumaprofita handiti nenyaya yekutsvaga kuti chii chakonzeresa kuti mhuri tadzogara zvakanaka kududzira kuti iye ndiyanga achinzi anachi gunanzi zvakanaka here mana maimese munongoti madzoro muchingoti tibu muchiitwa iyi kana varume vaviri vatatu vakamutarisa injini chayanga akundwa neinjini yaendapo zvakanaka here varume oyo aiwa musafambe muchiti abatwa hana kubatwa hazvizvi zvake nai ulipo kare rinonda inonzi fare kutindiga nai imi mofutika imi ndoerai maoko neperwa nasekuru munere chombundikiswa nasekuru munere mawabirisiwa ndoerai maoko shit kutu gondwa ndese kuruma kaoma kubata gondwa tunduka chamai bazijia maitore chantina deja iniri yanakanga Koivo amai vari kuti chiini izvo? Amai pandasvika kumba kunjisvika wapira nyaya iyi mai varatidza kusunga zvandafara zvokuti sokuti patikamboenda kumacheki-in handina kuenda vakaenda nevakomana nanasisi vakuru vati ndafara zvokuti asi ndatoshamisika kuti ko sei ng'anga isina kuzozva nyoka which means pane zvimwe zvavainzwawo zvekunzi baba vangu vakabata zvakati ndo mataura kuti zvautoti izvozvo ndotongononge zvitori zvishoma pane zvanda ndichitofungira zvacho zviri pano. Ndambonzwa muchiti maimbofamba imi mukufamba kwamaita uku ndezvipi zvimwe zvamaimbonzwawo zvanga zvinzi zvakarema mumusha menyu? Takanzwa idzo nyaya dzenyoka idzodzidzi mheno neimwe yavanoti hanzi yainwiswa mwana wese hamene chainzi chaigara pasi pomubhedha nechimwe chinonzi chinogara mabhatya avo isusu taingozvinzwawo through mweya asi vanhu vairi vatatu vakataura chinhu one hatichapikisa nokuti vanhu vanenge vari kwakasiyana ende vanenge vasina kutaurirana zvinhu zvezvimwe zvinhu zvatakatobata tikanzwa gondwa waita takutongoziva naturally kutoti aripo nokuti waitoona ivhina kana vachifamba vaingofamba vachingodi kungokwenya nhengo yavo kudai saka zvagondwa izvi zvinhu zvisanyanyondikatyamadza asi chazondirwadza nyaya yeaccident yavakakonzeresa. Saka kuna sekuru vabvuma kuti ndo vakakonzeresa kuti mukomana aita accident? Vapupura pamberi pechaunga chese vazhinji vakatoshamisika nazvo vachiti nokuti vanga vari kuenda futi kumapostori kunondibata futi saka ndakati vasasvike kuchechi kwavaienda enge ndaida kuti amai vavo vanga vari kuchechi futi vabva vadzoka vasati vanamata. Saka ndambonzwa imi mataura kuti zvoni zvakakukanganisai pakuti vana vasikana vanga vasingaroorwe zvese nevana venhanzvadzi ndezvipe zvimwe zvinhu zvakakonzereswa nemishonga ibatwa nababa mumhuri menyu? Hakuna mwana ane basa chero rekunyatsoto toenda kubasa. Hakuna munhu ane musha chekuti ndakamisa musha wangu ende uri kunakidza sevamwe vana. Hakuna munhu wekuti anasisi vangu vese ni vana vadiki mukurumba medu isusu ndi wa 74 asi izvezvi zvaana marriage vamwe vanofirwa isusu vamwe tistirimo zvezita zvekungoshungurudzika wochingoti ndodii ndakabereka asi tichifamba nokuchingoti ndizvozvizvi chinhu chiri pana baba venyu hachidi kuti muve nedzimba. Vadiki vese ava vane mwoyo muteta vakatodzoka kuvarume vakazara vari kukumboko vazukuru vanohanzvadzi.
Alright. Tichipedzisa ndinoti munyatsondedzana ngururo yemimi pamwoyo penyu kuti nyaya iyi yekunetseka kuno kwamunoita muri menyu zvichikonzereswa nababa vakakuberekai zvinokubatai sei pamwoyo? Inini zviri zvanhasi chaizvo mabatiro azvandiita ayo pamwe ndingadai ndiri kujeri panguva ine, asi ndazongorangarira kuti komhuri yangu yosodii. Asi chikumbiro chacho ndechekuti ndanda kuti nditomboona nasekuru nganga vatombosvika mumusha chaimo pavanogara chaipo potombonyatsovhenekwa tisari takachena, tisari tichiposha anonongedzera umwe.